echipiri chapter 4 verses 1 kusvika paverse 4. Madzimambo echipiri chapter 4 verses 1 kusvika paverse ya 4. Can somebody read? Hilda. Okay. Efeso chapter 6 verse 14 and 15. Madzimambo echipiri chapter 4 toda kutora mashoko aya. Chii chaunacho? Kubva pana vaEfeso totora chidzidzo chedu kugadzirirwa kweivhangeri patsoka dzenyu. Zvakada kutaura pamusoro pechii chaunacho muruoko rwako. Takatarira pamusoro pekugadzirirwa kana kuti preparedness, kuva munhu wakagadzirirwa. Amen. Zvinhu zvikaita kana zvikaitwa pasina kugadzirira zvinokwanisa kunyange zvakanaka, zvinokwanisa kuita confusion kana kukanganisa, nokuti hapana chakarongeka, hapana chakagadzirwa, hapana chakatarisirwa, hapana donzo rinoda kuti ribatwe. Saka pana madzimambo pataverenga, mudzimai aiva neproblem, anga ine dambudziko raaiva naro. Saka mukushayiwa kwake kwose nekupererwa kwake, iye waiva mudzimai womumwe wavanakomana vaprofita, vaiva pamwe pakunamata nekushumira Mwari. Saka murume wake akanga ari munhu waifamba zvakanaka pamberi paMwari, achitya Mwari, achiita zvakarurama. Asi kunyange zvakadaro wakafa. Paakafa, zvinoita sokunge pakange pasina gadziriro yezuva iroro. Sei ndodaro? Mwari wakatuma Isaya muprofita kuna Hezekiah, akanga ari mambo waJudha pane imwe nguva. Akati, enda undomubudza kuti agadzirire imba yake, agadzire nhaka yake, agadzire zvinhu zvinofanira zvizora zvichiitwa nokuitwa, ngaazviite, nekuti kurwara kwaari kuita uku achatofa. Hezekiah ndo paakakumbira kuna Mwari kuti ndakafamba zvakanaka wani, sei rufu rwandiruye kwandiri? Mwari abva muti okay, ndokuwedzera 15 years. Pakafa David, akafa agadzirira, nokuti akasheedza Soromoni, akamubudza kuti ndakuenda ini nenzira yenyika yose. Saka iwewe uchasara uchitora chigaro changu choushe. Unofanira kuti uitei nemapending issues. Pane nyaya isina kupera kugadziriswa, asi zvinofanira kuti zigadzirwe. Kufa kwangu hakureve kuti dzotadza kugadzirwa. Pane nyaya yaShimei inofanira kugadziriswa. Pane nyaya yaJoabhi inofanira kugadziriswa. Pane nyaya yomuprofita inofanira kugadziriswa. Saka iwo wakachenjera, ndoziva kuti uchasara uchipedzisa zvakanaka. Saka ini ndakuenda. Abraham nayewo paakanga ofa, akarongedza zvinhu zvose nenzira yakafanira. Akabvisa vana Ishmael, akabvisa vanakomana vaKetura, akasiya Isaka ari woga pamusha kuti ave iye mudyi wenhaka. Saka akagadzira paanozofa
hapana chakazombobvunzwa sekuti saka zvino baba vafa zvino zvichaitwa sei, vachavigwa kupi, saka tichaita sei, ndiani uchauya nemombe, ndiani uchatenga kofini, ndiani uchatenga ufu. Inova confusion inoitika kana munhu achinge afa, nokuti panenge pasina gadziriro yekuti zvichazovei kana munhu wafa. Saka as much as oyo aiva mwanakomana womuprofita, but pane nyaya yakaitika yekuti akafa zvinhu zvisina kumira mushe, akafa asina kubhadhara chikwereti chake. Andi munobona, saka zvakanaka kubhadhara zvikwereti nai, usasiya pending issues kana wakuenda. Saka afa kudaro, mudzimai akasiyiwa aine vana 2, mudanga mamusine ng'ombe, kuchirugu kwangu kusina mbudzi, mune chimwe chirugu icho huku mamusina kana imwe chete, hapana chaivapo. Saka nguva yakaiti ichifamba, maybe zvishoma zvaivapo zvakatanga ungoperawo, upfuma musina, zvokushandisa mumba hapachina, pangosara tumafuta turi musherefu. Saka munhu akanga akakweretwa uya akauya achibva atora vakomana 2 ivo akanda akuenda navo, vanoita varanda, vachasevenza kudakara chikwereti chakatorwa nemurume wenyu chakwana, ndozvavadzosa. Saka murume wafa, mumba hamuna chiro, vana vashirwa vanongova ndiwo the comfort yangosara yokuti ingava yeujiro kana nyaradzo yemwoyo wavo kuti murume hapachina, vana ivo vakatorwa futi. Saka pakasara paita dambudziko. Saka zvakanaka pakurarama kuno, nokuda kwezuva iroro rinozouya kuti ufanori raramira. Saka there was one thing nomudzimai uyu, she was prepared for that day. Aiziva kokuenda, nyaya kana dzaminya, kana zvinhu zvarema, kana wasangana norufu serwaakasangana narwo urwu, kuti vana voendwa navo, osara achingowo mudambudziko iri. Akaziva kokuenda. Hama kokuenda hakuendwe musi wezvinhu, kunogara kwagadzirwa road yacho. Andi munobona, kana pachida kuitwe chinhu, tichida kundotora zvinhu, zvingava zvicherwa, ingava mvura kudhamuko, vanhu vanogadzira road kuti motokari dzino dzichifamba napapa dzichinotora zvinhu. Is that right? Toda kuchera mugodhi pano, titore zvicherwa pasi, vanhu vanogadzira michina inokwanisa kudhura matombo pasi apo, michina inokwanisa kukweva matombo achiuya kumusoro. There's a way inogadzirwa kana taakuda kuita zvinhu. Saka mudzimai uyu akaziva kuti ndikaenda kuna munhu waMwari muprofita zvinondiitira zvakanaka. Haana kutanga kuenda musi iwoyo, waiva upenyu hwake hwokunamata Mwari, waiva upenyu hwake hwokuti kana chinhu chanetsa, ani munobona, even the smallest thing muupenyu hwake, I want to believe aichiendesa kuna Mwari kuti ndo nyaya yangu. Amen. Imi munozviziva, Ishe Jesu paakabhabhatidzwa akaenda murenje kundonamata, asati atanga chero chinhu, waienda kundonamata. Saka pose paaisangana nechallenge, anga asingarege kuita zvaakaita aiziva kokuenda.
musi wakauya vaGiriki vachimutsvaka, akadana kuna Mwari akati, imi Mwari, Baba, ndapinda this situation, ndoti kudiko pamusoro payo, ndichati zita renyu. Hama anze akati bva ipapo ichibva yauya. Amen. Munoziva concern yaMwariwo kunyange kuupenyu hwako iri maringe neukama huri pakati pako naye. Andi munovona? Nokuti as much as tinofanira kureurura upenyu hwedu kuti vanhu vakanakawo pamberi paMwari, asi nyaya kungoti musi unopinda padambudziko ndo musi unofunga nyaya yezvivi zvako, ndo musi unofunga nyaya yemashortcomings ako, ndo musi unoona zvawakaita zvisiri izvo, zvawakatadzira mudzimai wako kana murume wako, zvawakakanganisira brother na sister. Woda kutanga kugadzira nyaya iyoyo, wapedza kugadzira nyaya iyoyo, wozoenda manje kuti nyaya chaiyo chaiyo uri kuda igadzirwe. Hazvinokutorera nguva. Gara wasesa nzira. Ndochikonzero Bhaibheri ichiti ivai norugare navanhu vose. Ani munobona? Ndikava norugare newe, zvikandiomera, it's easy nongwakuapproacha. Brother, zvinhu zvatooma pano. Zvino kana takatoshorana nezuro, tichada kutanga kugadzira nyaya iyoyo first. Nokuti ndikauya kwauri, ndokuudza kuti nyaya yangu yakadai so. Uchatanga kubvunza kuti saka nhasi ndo pandanaka. Saka nhasi mari yangu yachayo chayo nai. Nokuti ndakambotaura kwauri chiti mari yako ndeyezvikwambo. Ndichifunga kuti zvinhu zvicharamba zvakanaka. Ndazoshaya mari manje ndakuya kwauri. Brother, mungaita here $10. Yezvikwambo iya. Ndiyo yawakuda nhasi. Hari muri kuona? Zvinhu zvoda kugara zvakagadzirirwa kuti zviite zvakanaka. In this simple life atiri kurarama iyi, ita zvinhu zvive zvakanaka pakati pako navanhu. Amen. Pakati pako nembwa yako. Kana zvinhu zviright uchimboitiwo bhoki, uchiikandira chibhonzo, kana mbavha yazouya pakati paki, inouya zokubatsira. Kwete uchingoikika paupfuura nepai, paupfuura nepai, zvinhu zvazokuomera bhoki, inokutarisa kuti bhoki nhasi. Gadzirisa wega. Can you see? So, iva norugare navanhu vose. Pane gadziro inofanira kuvapo yezuva iro. Saka mudzimai uyu wanga akagadzirira zuva iroro, akaenda kumuprofita. Muprofita akamutsanangurira pamusoro peupenyu hwakararamwa nemurume wake. Takambotaura rimwe zuva ndikati pane zvinhu zvinoitika muupenyu hwako, not because of you, asi nokuda kwemumwe munhu ari kunamata, nokuda kweupenyu hwomumwe munhu. Muprofita anotaura achiti Sara paya paakati handina kunyepa ini, handina kuseka ini, Ishe kwaye akatarira kwaari akati, unoreva nhema iwe, waseka iwe. Handiti zvanzi ari kutaurira Mwari kuti handina kuseka. Mwari angadai akamuuraya ipapo, asi nokuda kwaAbhurahama she was spared. Saka pane zvimwe zvinhu zviri kuitika muupenyu hwako, kwete nokuda kwako, asi nokuda kwemurume wako, nokuda kwemudzimai wako, nokuda kwemwana wako, nokuda kwehama. Mararamire nezviri iwe chaizvo zvingadai zvichitoita kuti zvinhu zviite. Saka mudzimai uyu akadzokera pane zvakaitwa nomurume wake, akati, imi munhu waMwari munoziva kuti murume wangu anga akarurama imi, munoziva kuti akanga akatendeka aita zvinhu zvakanaka nenzira yakarurama. Profita akati, ameni iyoyo ndinozviziva, ndo zvazvaiva, asi iwewe unomboonei. Can you see? It will still come back on you.
unomboonei chaunacho chinoenda pamwe chete nechikumbiro chako? Akati, handine chinhu, ndinongowo namafuta, bhodhoro ramafuta. Amen. Profita akati, ndo patinotangira ipapo. Amen. Kunyangwe pachizobuda nyaya kuti pangatengwe dzimotokari, pangavakwa dzimba, pangaitwa mifaro, asi pane patiri kuda kutangira. Atingotangira mhepo. Unomboonei chaunacho? Amen. Tode kuti hama mangwanana ano tionesane kuti tibvise hunhu nomweya hwokuhwanda seri kwourombo kana kwenhamo kana kwokutambudzika. Ngoti hama nini hapana chandinacho. Mwari hadhile nesu pasina chiripo. Kunyange shirikadzi yakaenda nehalf cent one, ndakuenda kunonamata. Chipo changu ichi ndakupinda ndinonamata. Nyaya yokungoti hazvine inini, zvinhu zvakandiomera, hazvina kumira mushe. Let's just try to wipe that away kubva muhunhu hwedu nomukurarama kwedu. Kuti tive vanhu vanosvika pachimiro chokungoti handina. Hani munoona? Semhinduro yavana vadiki vose. Ukamubvunza, wabva waona plate yakapwanyika, ndiani waputsa plate? Muzoti inenge yaputswa nani? Ndiani anoziva kuti inenge yaputswa nani? Mwana anokuudza sitora munhu iyeyo, ndozvakanakira vana vadiki. Haanyepi. Unokuudza kuti ndinhingi. Vana mai, pamunouya paya musikobvunza mwana sista manondo. Iyeyu biyu. Ndiani mabvisa ichi chandasiya? Anoti saka pamwe biya akurisa. Regai tibvunze vanecho vane achiri mudiki mbicha. Hatisi kuita baby dedication muno. Chete kunezi. Takushaya vana manje. Matingabvunzane mwana mai tu. Ndimunenge mune vachiri kudai so. Anoti chitu kana wabvunza ndiani waputsa ichi? Daro. Vana mutitaura shona yakadzika kudaro. Zvite. Mai Maramuze. Unoti kudi anonzi ani? Manu. Anoti chi? Aiwa ndari kuti anotaura ndati anokudza zita remunhu abvisa akukudza chinhu. Anonzi ani munhu anotaura? Rebecca agone kupronounce. Brother, toziva kuti very soon nemasekuru asi muchingori baba. Brother, choose this. Anoti kudi? Daro. Nai nyasha ungati ndide. Urati kuti muzive kuti mese munokundwa nemunhu achiri mwana mudiki. Leslie, anoti chi? Regai mubvunza chembere dzatinadzo muno. Akabvunzwa mwana anoti chi? Ataura mumwe. Hapana otaura asabvunza. Ndiani? Amuti sister Irene vanoziva zvinhu. Panokuudza munhu akanganisa ipapo. Zita rake anonzi Hameno. Ndiye anenge aputsa ndiro. Kwete Devi haakana. Hameno. You see? Saka ndo mhinduro yavanopa vana kana uchinge wabvunza kuti ndiani waita izvi. Hameno. Okay. Let's come back to our story. Apafanire kuva nohunhu nomuraramire matiri unoshayika that responsibility yekuti
ndinacho chandinacho. Amen. Akabvunzwa munei mumba menyu? Ndine mafuta. Can you see? Now generally akungokuudzai mimi. Kare vana mai vedu tantisina foni yaunonyora WhatsApp kuti mama ndiri kuuya. Waingori kana wasvika kwambuya. I still remember pamwe ndaenda kunoraura kuna unyanuko. Ndabata tihowe twaundofunga gogo mai vangu vanga vari kumission ku St. Mary's. Ndongokrosa nekuruko wangu ndova ndaenda. Ndonovapa tuhove tuya. Voudza vamwe vanga varipo kuti ndakakuudzai kuti uyu hanzi Jimmy uyu anonzi tichakura. Ndandiri kadiki saka tichakura taimuoneka zvaakuita manje. Kakura. Asi ipapo havashayi chokundipa. Nokuti pavakakohwa nyimo vakabika dzimwe vakaomesa vakaisa muchipfuko. Vakabika nzungu vakaomesa vakaisa dzimwe. Saka ndichisvika ndongonokorerwa nyimo dzakaoma dziya takutodya. Hazvifanire kuti munhu auya mumba utaure wewe kuti hapana kana chokubata. Shuwa hapana kana chokubata. Hazvina kunaka. Or may I put it kuti it's evil. Hazvina basa wasvika nebhazi rasvika rafira munzira rikazosvika na 10 kumusha. Ukagogodza mbuya vakamuka, mai vakamuka, vakagara vakaomesa derere. Vongotora derere pamoto vobhoira mvura. Kana kuri kwedu kuna mbuya yangu kwaiva nederere rebupwe. Ndanaza derere rebupwe. Iroro rebupwe iro. Arinetse kurovaka. Riziko pasaidi parinenge richibva uku vachimona akasadza. Nokuti vamwe vakachenjera vanoda kubvunza kuvhara vanhu. Saka tokuitire sadza here? Topai drink. Toita tea. Kumugona. Aiwa tipei drink. Tichimirira tea. Sadza richibva. Hakuda kungohwanda. Nokuda kutaura zvinhu zvisipo. Zvinofanira kuvapo. Can you see? Saka haikona kuva nementality iyo yokuti unoti hapana chiripo. Hapafaniri kushaika chiripo. Ndomubvunzo wakabvunzwa shirikadzi yafirwa. Shirikadzi yasiwa navana 2 vatorwa futi. But still is demanded kwaari. Unomboonei. Panofanira kunge paine chiripo. Tinokwisana. Shova tibatsire. Mumba mako hakuna kugara musina chinhu. Hakuna kutemba nekuti ndichaenda patepi ndonochera mvura. Garawo nezvigaba 20 lita zviviri zvine mvura pakona. Hazvina basa ichata 2 weeks usati waishandisa wozoirefresh hako. Ngaigarepo. Hauziye zvinoitika. Ndizodi? Uchazonge rongobuda patepa pasina mvura. Hari kaenda nekuchibhorani chakashikoka chokudhara. Wotoshaya zvekuita. Hapafaniri kuva nesituation yakadaro paupenyu. Tinokwisana. Saka zvinei kunamata izvozvo. Ndokunamata kwacho manje. There must be a preparedness. Kugadzirira. Upenyu hausi hwokungorega zvichingoti zvazongokuwanawo musi uyu. Ngazvive negadziriro. Amen. Haikona kuti mvura hapana. Zvaunokwanisa kungoita zviri simple. Ungotsvaka zvigaba zvako 2. 20 lita chai. Chinoita mari chiMT yacho kuchitenga. $3. Please, and unotsvaka $6. Utenge 2.
wongoiswawo pakona. Kwete kuti mvura hamuna, zvinhu zvakanganisika zviri kuda emergency, mvura hamuna, upfu hamuna, hapana chiripo. Handikukona. Foni haina moto, bhatiri rakapera. Kana bhatiri ririmo hamuna kana yekungoitsa kunozvese kungobipawo kuti somebody will phone back akakubatsira, hamuna. Mari unoita zvokurwa nayo, ukaiona chete demo paungoonera kadhora kari pasi. Saka muda kuti tidye nedere nhasi, iyo mari iripo, tenga nyama. Kadhora kasara kako katengeswa nyama. Mufoni hamuna kana mari iyeyo kukwereteya, wakaikwereta nezuro. Kuti ukwerete hapana. Kuti uchisolva problem iyi auna kokuenda nako. A state of unpreparedness haina kunaka. Towisana. At least ivane kamari kouno kasingazikamwe na sister. Kuunongoviga apa. Ikako brother vakazivi. Kanongoiswa wapa in case of emergency. Towisana. Mukadzi akasvinuka haangopedza mari yese achingobira kuti kana zvikanetsa vachauya. Vachauya baokubheki. Baokubheki auye. Kwakarowa nemotikari kutaundi. Uchiti baokubheki achauya. There must be some sort of preparedness. Towisana. Unogara nekamari kari papo paside apo. Kuitira zuva iroro. Handinowisana. Saka akabvunzwa unei chaunacho. Tuone pakutangira. Toziva kuti Mwari ariko. Toziva kuti murume wako aiva muprofita. Toziva kuti murume wako anga akarurama. Asi iwewe on your own standing wakamira sei. Ishe atibatsire. Hana kuti vigirai vakadzi venyu mari kana vigirai varume venyu mari. Ndataura preparedness. Towisana. Yekuti zvanetsa brother Mapini motongona sisa kuti alright ngatishedzei ngatione kuti tinga samya manya anotora kanhingika kanonzi kaike pamakoni kai tumotikari tiyaje kamushika brother Mapini kamushika tunokamushika tineiwo panapa. No, don't worry boss. We na $3 kamushika kashika Mapini ako izwa kuchipatara. Handi zvanaka. Anya kuti pana mchiviga mchizongono kuna mai musazotenda. Zvamuri muzoti kuna bose mumaita basa. Takugadzira wakaipopo brother Guda. Ndagona wakaipo. Right. Saka that preparedness inodiwawo in life. Ani munobona. Kwete utingo wa 00 akabvunzwa unei. Shavati batsire. Panofanira kwa, that is the nature ya Mwari. Amen. Mwari hashande from nothing. Kwenga wani Mwari akasika nyika pasina chini. Mwari akasika denga pasina chini. Hana kusika pasina chini. The Bible says, in the beginning was the word. Chicha iwapo. Hana kusika from nothingness. And that word was fungwa ya ivanayo. And that eternal holy purpose. Chishuvo nechino chaiva nacho mahari chisingaperi. Kubva pachishuvo ichocho pakabuda logos. Kubva pa logos pakabuda denga nenyika. Pakabuda iwe. Hauna kubva from nothingness. Adi munobona. Saka ndiye Mwari watinonamata. Habati pasina. Unobata nechiripo. Nokuti ndo zvaari wona iye. Aite
ngaite zvinhu kubva pasina. Amen. Ndi Mwari shevatibatsire. Uyezve he demands that kuti pave nechiripo. Izvo tinozviona pana Luke chapter 21. Luke chapter 21. Mungarava verse 34 kusvika pa 36. Aimona, Isaiah gives us warning kuti imimi munofanira kuti nguva yose mwoyo yenyu isangobatwa nezvekudhakwa nezvishuviro zvenyika ino. Ani munoona chishuviro chenyika ino chii? Hazvireveri kutofanira kupfeka, hazvireveri kutofanira kudya, hazvireveri kutofanira kuti tive neupenyu hwakanaka. Zvose izvozvo zvinodiwa, tinozvida. Asi the driving force chinopa iwewe chishuviro kapena kuti chirako lako chezvinhu izvozvo zvaunoda chinobva kupi? Hachifaniri kuva nyika, handiti? Nokuti chishuviro chako chikava nyika, ukaona vari kuba vachibudirira vachiita zvakanaka vachigara zvakanaka, iwo woda kunaka kwavari kugara ikoko kwabva mune mabasa akaipa, uchapedzisira wakuitawo futi izvozvo kuti usvike pastandard iyoyo, handiti? Yes, Bible inotaura pamusoro pema-examples. Vakadzi vakuru ivai ma-examples emadzimai madiki. Is that right? Ivai an example. Vanhu vashuvire zviri iwewe zvakanaka izvozvo. Asi zviri maringe kuti kana uchishuvira chinhu uri kuchishuvira kubva kusosi ipi? Saka Ishe vari kuti panapa hazvifaniri kungova kubatikana nezvinodiwa paupenyu huno. Towisana. Upenyu huno hunoda zvose zvatingada izvi. Asi Jesu vakati dumbu nderezvekudya, nezvekudya ndezvedumbu, pakupedzisira zvangoparadzwa zvese. Handiti? Saka pane chinoita kuti tide zvinhu, hachifaniri kuva chinhu chisiri icho. Kudakara woshuvira, kudakara wotoremekedza kana kuti kudakara wotopa komendi dzakanaka pamusoro pemukadzi unofeva achiwana zvinhu zvakanaka, achigara mimba yakanaka, achidhiraivha motikari neufeve. It must not be so. Munhu ari kupota achiba, like hama yangu iyo, mabhururu ake murodhiumu hazvinetse. Kana shuga yakapera dzimai yangu kutsvaka chibibi chenyu chiri kupiwa. Chibibi chenyu tigirei shuga apa. Zveshuga akangopfeka chibibi cheche, hauye neshuga chete nenyama pamusoro. Ende ukabatarisa upenyu hwakanaka, asi ndo zvotoshuvira here izvozvo. Hasifaniko zvakadaro. That's why muprofita akataura nyaya yefashion. Fashion is of the world. It's of this cosmic world. Saka, we don't derive our beauty and kuremekedzeka kwedu from fashion. You know, tiri vakomana nguva dze vachiri vasikana pakambouya imwe sketi achiziza kuti yanzi knee length here kana kuti knee high kana kuti knee chi, because back then ndokwanga kuine nyaya yemaminiskets asisa kuwandawo mazuva ano, but pakauya mufashion esketi yakanga yakadzika ichifukidza mabvi yakanaka chaizvo. Saka isusu vakomana muzati andiri vakomana veshoko ka taanchipisa hakuna zvekutamba. Tichitoona sister atotenga sketi iyoyoyo tatokonana kuti worutenga sketi yefashion ndokuti ndoiri mufashion mazuva ano.
Uda kuhwanda nekuti yakareba. Away. Ani munoona. Ndingotaura patani chapisa pisa. Ala kuti zvakaipa kupfeka sketi iri fashion yakareba. But I want to tell you our focus chinokwezvera kuita kwatinoita. Ishe pano ari kuti ngachirege kuva nyika. Ani munozviona? Ngachirege kuva nyika. Ngachive kutsvaka kurumbidzwa kwaMwari. Ngachive kutsvaka kuhwinya kwaMwari. Andi munobona? Ishe vatibatsire. Shuvira mwana wako kuti aroorwe kwete nekuti nyika iri kungoroorana. Nokuti zvanzi ndo zviri panyika, handi zvanzi panei panyika. Verenga shamwari. Apa ipa mbukanganisa kuverenga paipi. Pamba ine chikonzero kuti mukanganise kuverenga. Can you see? Now, ishe vari kunongedzera waniso after the resurrection handiti. Saka kwai ikoko hakuna waniso. Asi pane zvinhu zvakatariswa nokuonekwa nekungobatwa navanhu vari panyika. Ndochiko chinzi mazuva anowa vanhu vaidi vaiwana nokuwaniswa. Doesn't mean kuti kuwana nokuwaniswa kwakashata. But the spirit and the drive zvinokonzeresa zvinomanikidzira kuti zvinhu zvive. Handiti? Nokuti ninga akaroorwa saka ndofana kutoroorwa. Nokuti ninga akachata saka ndofana kutochata. Nokuti ninga atoroora saka ndofana kuroora. What is driving you? Ndopo unozongo nokwekweredzana nezvisingakwekweredzeki. Kuko zvoda kuti ungoita zvakaitwa navamwe. Hachifane kudaro. Ndizvodi? Lesi yadai somso. Kaunda ndakuona mushi. Okay. Right. Saka kwainashe imimi musabatwa nezvinhu zvinongova nyika. Asi ivai vanhu vakagadzirirwa zuva rekuuya kwashe. Ndoda ndingota zero in on kugadzirirwa. Saka zvanzi rindai munyengetere. Ivai muri muchimiro chegadziriro yechero chingangovuya. Saka ngauve unhu hwedu. Sekera vakati cleanliness is next to godliness. Ani munoona? Zvinofana kuwanika muhwezva kacho kekuti haungangoti nyangarara uchiti mweya wako wakachena. Ndio chikonzero Paul akati asingasevenze ngareke kudya munhu anofanira kushanda. Handiti? Why? Because on the other side hatina kushedzerwa kuusimbe. Takashedzwa kukushumira. Handi ndizvo? Hatina kudaidzwa kuzonamata koga. Takadaidzwa kushumira. Chapter 13 yamabasa vaapostora inoti kudii? Vatsvene pavaishumira. Can you see? Pane zvavaitira Ishe vachiraramira neupenyu. Saka izvozvo zvinofanira kuva chikamu chokurarama kwedu tiri divi rino romunyama. Nokuti ne 5 senses zviri mumutumbi uno. Tiita 5 senses zviri mukati. Pozoita 1 cent iri mumoyo ndiko kutenda. Is that right? Saka that sense yechitanhatu iyoyo ina influenza idzishanu zvomweya yedu idzi. Rudo, intelligence, memory and everything. Zvino influenza izvozvo. Izvo zvomukati zvo influenza 5 senses futi dziri kunze uko. Handiti? Kuona imwe yemasenses iwo handiti? Saka kana kuona kwangu chiinfluenzwa nekutenda kuri kubva right in the soul, handingotarisa zvese zvese. Handi munobona? Handingonhuhwirwa zvakanaka nezvinhu zvese zvese. Mbanje iputwa apa. Ndotofarira munhu wacho. Mukati mangu umu hamuna nyaya iyoyo. Saka even my sense yekunhuhwidza aifariri izvozvo. My sense of sight handingoturika zvimapikicha zvisiri izvo nekungoona pafoni zvinhu zvisiri izvo. Nokuti zviri kuinfluenzwa nesense iri mukati. Handi munozviona? Saka preparedness kuva munhu wakagadzirirwa kunondobatavo kunyange upenyu hwako hwokurarama chaiwo. Hakuna kurarama zviri careless. Hakuna kurarama zvinhu zvisina kugadzirika.
rarama upenyu hunopupurira zviri mauri. Ndizvodi? Saka Ishe vakareva vachidaro. Amen. Now, saka tinowirwa namadambudziko nezvinoremera upenyu hwedu izviro kwazvo. Ndozvatinopfuura nazvo mukati mazvo. Asi Mwari wakatidana kuti tive vanamati, tive vana vake, timushumire. Ndizvodi? Saka Mwari watinonamata wakamboita sei? Chapter 10 yaMark, verse 27. Ishe unotarira vanhu vakanga vachiona gomo rekurema kwezvakanga zvataurwa naShe. Saka Ishe akavatarisa akati, aiwa, kuvanhu hazvigoni, hazvibviri, it's impossible. Asi kuna Mwari zvinogona, nekuda kwokuti zvinhu zvose zvinogona kuna Mwari. Sekera tichimba, only believe, all things are possible. Kunani? Kuna Mwari, kwete kwauri iwewe. Zvinhu zvose zvinogona kuna Mwari. Handizvo? Right. Now, ngatidzoke mashure mbichana, chapter 9 yazvo 23 ton. Ndizvodi? Jesu akati kwaari, kana uchitenda, nekuti zvinhu zvose zviri possible kuna iye anotenda. Sekera tiine himwiya, only believe, all things are possible. Possible to who? To he who believes. Kuna anotenda, zvinhu zvose zvinogoneka. Sei zvinhu zvese zvichigoneka kuna anotenda? Nekuti anotenda kuna Mwari. Anzini shoko raMwari pano, zvinhu zvose kuna Mwari zvinogona. Anditi? Saka haisingori nyaya iri so simba yongoti I receive. Hatigamuchiri chinhu kubva kuna Mwari. Kudakara tauya mumuhwezva hwehumwari ihwohwo. Nokuti Mwari akati musakandira maparera kunguruve, hatihwisisi nyaya yemaparera. Saka Mwari kuti tibate abate nomatiri, kusaremerwa kwaMwari, kuti kuve kwatiriwo isisu kusaremerwa, zvinotora tive nehunhu nefemero yaMwari uyu. Anti munobona? Saka Mwari haadembi, Mwari haashaiwi, unacho chiripo chinokwanirisa zvaari kuda. Adamu atadza muEden, Mwari haana kupererwa. Akaenda akanotora gwai akaruraya, akatora dewa akafukidza vanhu. Nyika yatadza, Mwari haana kupererwa. Akatora shoko, the logos, iro shoko rayo pakutanga rikava nyama, nyika ikaponeshwa. Ani munobona? Saka isu tiri vana vaMwari. Ngative nementality iyo, ngative nemavonero iwawo. Kwete ekutora nekuda kuisa patiri kahunu kekungoti handina, handigone. Tuwisana. Ngatisubirei, ngatidei zviri hunhu hwaMwari. Andi munobona? Kana uchida, God has got a way. Nokuti chokutanga akusi kuti hauna chachauna choruda chacho. Chekutanga ndechekuti hauna makwanisire ekuva nechausina chacho. Ishe Jesu akaenda kuchechi one day, Judas anga ari kupi musiwo. Vongosvika pagedhi zvikanzi mari pano yomutero. Achicheuka Judas pamanga namadhiro ake, otoona ndiPeter aripo. Zvikanzi Peter, chienda unoredza. Handiti? Saka munofunga kuti Peter akanosungirira nyongorosi pachigunwa akanonyika mudini. Aiwana zvichira uno. Apana chinoitika pasina. Get this mentality, ama. Panofana kuva nechiripo. Saka paakandobata hove, nehove iyo yakanga ine chainacho futi.
tobva unoteerera. Ani muri kuona? Ngatiregei kudyara hunhu, mweya nechizoro chokungoti hapana. Kana pasina, ngatitsvakei nzira yacho, ngatiendei kuna iye unacho. Amen. Now, saka ndo hunhu hwaMwari abati kubva pasina. John chapter 6 verengai verse 7 kusvika pa11. Vanobvunza crisis yakanga iripo, vaita mushangano, vaita a meeting, vanhu vauya kuchechi, vaisa maflyers, tine mushangano, vanhu vauya, vanhu vanzwa shoko, vaimba makorasi, vaita zvese. Asvingoperera mukuimba makorasi, vanhu vanofanira kuti vadya. Saka teita sei? Philip ndo paakati kana ndimiwo madhenari 200 kuti tinotenga chingwa, kuti tinodimbira kapisa havatombokwanisa futa. Denari 200 imari inenge $30. Saka $30 okay, kana mukatotenga chakachipa chedora for 2 chaingobudisa 60 loaves. 60 loaves paiva navarume tisingaverenga vakadzi navana 5,000. Ndo pakanzi manje na Andrea, pane kamukomanawo kane zvingwa 5 nehove 2, but zvingareve chii izvozvo pamhomho iri panapa yesa? Isha akati pane paakatangira, unzai chamunacho chacho. Amen. Ndikuzviziva zvinhu zvakaroma, zvinhu hazvina kumira mushe, mari hapana, mwedzi wapera, mabhirusi ada kuti abhadharwe, asi unombova nei? Katingochema kuti zvino zvinhu zvaoma, zvinhu zvakazodaiso. Jesu akavabvunza, munombovonei? Zvikanzi hatina chatinacho, tinongoone zvingwa 5 izvi, mabhanzi iwayo, bo zvangu zvichi kamukomana kadiki, mabhanzi 5 netuhove 2. But izvozvo Bhaibheri rangu rinoti Isha akasimudza meso ake akaonga, akaropafadza zvingwa 5 nehove 2 zvikakwana vanhu vose. Chakagonekwa navadzidzi ava, vakakwanisa kutora zvavanazvo vakazviisa muruoko rwaShe. Iyeyo avapa muruoko rwake, hakuna chakaoma kwaari, nothing is impossible. Kana chakuzodzoka kubva muruoko rwaiye asina chinomuvomera, ruoko rwako iwewe haruzovomerwa. Vakatanga kumedura, Jesu asina akamedura, akangomedura akavapa, iwo vatanga kumedura futi. Ukamedura chamedurwa, nanomedura zvine simba reropafadzo yacho, zvinomeduka zvinopafadzwa futi. Handi munovona? Namo ndeyekuti kunyange chidiki chatinacho achona hatidi nacho, but tikachipa kunaShe zvinoita. Amen. Zvino vatanga kutaura nyaya yekusidha, handisi kutaura nyaya yekusidha pano, hatisidhe pano. Towishana kusava nepfungwa isiriyo, handireve izvozvo. Amen. Saka vakamupa chavaiva nacho, Ishe akachiropafadza. Amen. Ishe vatibatsire. Zvinhu zvakakupresa, vazhinji vedu vamwe tinoita mabasa edu togani, zvinhu hazvina kumira mushe, kudakara time hapasisina. Chirega kutora time shomanene, maawa 3 awaifanira kuti unoshumira Mwari, wogara nawo futi. Ipa Mwari zvake. Ukapa Mwari maawa 3 iwayo, Mwari anogona kuropafadza maawa 3 iwayo, akaita 72 hours kwauri, nokuti waisa muruoko rwaiye anoita zvinhu zvose zvive possible. Ndo nzira Mwari yaakadhila nayo kubva pakutanga navose vaakadhila navo. Abheri haana kungoenda achingoti asakada kuenda nongonoema makorasi ndonamata, akaenda nechipiriso. Ndizvodi? Okay. Atione pana Genesis chapter 18. Genesis 18. Genesis 13. Can you read verse 14? Yeah, kuna Abraham. Remember Abraham pa chapter 12 akanga apiwa uridzi hwenyika yaakanzisha vanhu ake vana vake. Saka Abraham anga asingori munhu waiva muridzi, akanga apiwa nyika kuti ive yake ndavana vake.
then Mwari unovuya kuna Abraham apedza kukunda paya. Now, because Abraham akapiwa nyika ne izova yake na vana vake, Lot hama yake mwana womnun'una wake ndobva atapwa. But Lot did not belong kune vanhu vaya vakamutapa. He belonged at least ku family ya Abraham. Anditi saka Abraham haana kuda kurashikirwa nechiri chake. Andi munozviona ndochikonzero handitendi kuti vana vaMwari vanongoita that careless yekungorashikirwa nezvinhu, kungorega zvinhu zvingoparara. I don't believe in that. Towisana zvokuti unobika sadza ravanhu 12 kuti une murume wako nevana vako 2 kana 3. Alright, une vana vako vazhinji. Tikati 2 gudani vati kutaura inini. Tikati 3 marambudzi vati asi inini naye. Right, une vana vashoma. Iwobika sadza ravanhu 12. Modya moguta zvakanaka, vana votogeya taguta. Dasara motora mukana mbiri. I don't believe in that. Kuti uzive kuti nhasi baba pano vakatambira wotanga kusangana nesipo kugedhi. Takunda angogeza yenge chefu yake asi akanda usiku ipapo 2 ari kuuya wada kugeza masokisi yake ari kuchikora imwe geza yorashwa uku nongoza kuti mavhimira vanadzo mazuva ano. Don't just be careless because in zviripo. Towisana. Right. Saka Abraham akaenda kundotora hama yake. Mwari ari kunzi he is a possessor, ndiye muridzi. Haangogara kudenga. Muridzi wokudenga. Haangotsika panyika, muridzi wenyika. Saka kana ari kuenda kuna Abraham, ari kuenda kune munhu ane hunhu hwouridzi. Ani muzviona? Aenda akandokunda madzimambo 5 ari 1 nemweya nezodzo yekuti zvinhu ndezvangu izvi. Akanokunda. Amen. Ava akunda atora hama yake. Madzimambo eSodom akauya kwaari akati saka iwewe taakuda kukupa pfuma yese ungotipa vanhu koga. Abraham akati handitore chisiri changu. Ndinosundwa nemweya wohuridzi. Handingotora zvese. Ndobva ati tora zvinhu zvenyu ndakwenda. Melchizedeki muprista waMwari wokudenga, muridzi wedenga nenyika, ndo paakauya kuna Abraham. Ndobva amupa chingwa newaini. Anga asingape pasina chiripo. Anga asingape pasina hunhu hwezviri iye. Bhaibheri rangu rinoti Abraham akamupa chegumi. If you possess nothing, nhamo iri kuna asina. Ndo panongoita problem chete ipapo. Handiti ndakamboenda kuMarawi ndikanogara kuRuzeva, the lowest kunzvimbo yakaderera muMarawi yose, kana unoziva kuMalawi kuregion yekuNsanje. Toko kaderera ikoko. Ndakanogara ikoko 2 weeks nchirumwa nemosiki saka paine kamukuru kari kechikuru kamudharaso tikanzi abusa pingo kakhala anthu ocherenga oka mpingo umene usisi kufarira kuti hamuna kuzvinzwa si hamuna kuzvinzwa anzi church ikaita vanhu vanongochema zvakaoma handina kucherenga pachisena kuita hurombo ndi anthu ocherenga ndi anthu osowa opanda pachi. Okay. Saka tikava vanhu vanongoni mentality yekungoti handina. Ani munovana ngati vake ichechi handina, ngati itechi handina, ngati ngotsvayewo panze ndanonoka. Chechi yakadarira it be a people vane hunhu hwaMwari. Towisana. Saka Abraham akaenda kundotora hama yake nokuda kwokuti maari maiva nehunhu with that possession. Ihama yangu afana kuti angorashikawo.
paakasangana namelkizedeki ndimuprista waMwari, muridzi anazvo. Saka they had good fellowship. Ishe vatibatsire. Ndizvodi? Okay. Tikaenda pana Genesis chapter 18. Varume vatatu vakasvika kuna Abrahamu. Handiti? Zvanambenza kuudza izviya. Vasvika kuna Abrahamu. Abrahamu akavaudza akati, aiwa, ndoziya zvamaingira muranda wenyu. Garaya, titume munhu ave nezvimvura shoma shoma. Akupei mugeze tsoka dzenyu. Handiti? Saka akati titume munhu. Kureva kuti 20 lita yange iri mumu. Inodiwa 20 lita iyi. Tikunzwana? Yange itopo iri hedi. Akunongogara zvinhu zvisina kumira mushe. Ita zvinhu zvigare mushe kudzimba uko. Towisana. Isaite nightmare kuti zvino tezvara vauya. Pouchambotandara kuti vachati ndakuenda. Uchambotanda uchataura nyaya kuti atezvara vachati ndakuenda. Wombonyepera kutsimwaira kunge wabatwa nehope. Tezvara havasi kuenda. Vakango apo uri kugaya kuti vakarara pano nhasi. Apa mari makapedza kungotenga majingisi akadzakuru. Uise pasaidi zvandiri kutaura zviya zvekutengeka gumbezi hazvina basa akati kufugwa musi uisa pasaidi apa. Towisana. Akunogara nekumbezi wanara mukakakatirana mumaoko. Panoitwa rimwe rinongoenda pasaidi apo maramudzi. In case tezvara anouya. Tikunzwana? Akunogara usina. Ungaita kaunika kungotendeseka ungogutsikana nekungoshaya. It's no good. Hana kuti nanotenga akuva nemakeji mazuva hanzi 20 kg gumbezi. Ronzi makeji makani? Maitu, makeji magumbezi hanzi chi? Amwe ndavavhiri. Tenga gumbezi. Kepa side. Kanongogarawopo kuitira musi wazvo. The whole concept is ngapave nepreparedness nekugadzirira. Tonzwisana? Akuna ngoti zvinhu zvingokuinga all of a sudden hapana chaunacho zvinhu hazvinomira mushe derere mumba hauna mvura 20 lita hapana hazvina kunaka. You have something chokuti zvinhu zvinake. Saka Abraham akabva amhanya mumba ndobva ati kuna Sara, gadzira zviyero zvitatu ero zviviri zveupfu hwakatsetseka hunokurumidza kuibva. Kureva kuti painogayisa aigayisa mugayiwa, ogayisa futi kamwe kangwerevere kasinganetseka kuti cha mugayiwa handiti uda kuti ukwate 3 hours usati wamona. Saka I want to show you the preparedness, kugadzirira kwankuri mumba maAbraham. Zvikanzi gadzira izvo zvimaimaisho. Sara anamutika zvino tipei kamari yacho. Madzimai ndo paanogona ipapo. Kangosingaite mushe vaenzi vauya vagara patebhuru ndo paanouya ipapo kuti tipei. Vazvizive vese kuti muno mushaya vanhu ndiani. Munomuziva mushaya vanhu? Munhu ari kukupai mari nyowani hamumuzive. Madzimai ndo paanogona ipapo. Okay. Saka, what I mean is, there must be that preparedness. Abraham anongoti Sara, gadzira ufu. Sara hati, saka ufu upi wacho, timeka mukomana uchigayo. Aiwa, zvanhu zviripo. Zvodi, hwakatsetseka. Mukaenda kuna vatongi, zvakanzi akanogadzira zvingwa zveupfu husina mbiriso. Vanga vaina hupfu hunogara uri pasaidi husina mbiriso. Because wembiriso handiti mukaisa mbiriso munombomira kuti zvifute. Patida kukurumbidza munhu ada kuendawo. Pane hupfu huripo husina mbiriso hunogadzirwa chingwa nokurumbidza. Saka there was that preparedness pamusha paAbraham. Handiti hazvireve kuti mumba mamusina nyama yakayanikwa yakanga irimo yaivamo. Abraham anga ine ng'ombe vandimoziva. But akamhanya iye Abraham kudanga nokuti akada kuti vadike iyi irimo iyi inotora nguva. Vabva vanotora chimhuru chine yakapfawa ndobva achipa kumuranda, gadzira izvo zvitonaka. Ani muri kuona? What I mean is preparedness. Zvinhu zvinongova zvakagadzirirwa. Kwete kuti nguva yese tingoita crisis. Ngatiitei convention crisis. Munhu afe pano crisis. Titenge kunetsana futi. Aiwa ngatiitei mari. Unzai mari. Ngatiitei toita mari matrasi yagara. Ngatiite 10 iyi yavangaigone. Ngatiite 2 hatidi kuita zvinhu muto wakadaro. Zvinhu zvikauya pakati pedu, zvinhu zvikarema pakati pedu, ngative neunhu hwepreparedness. Kungokwanisa kuita kuti zvinhu zvive. Kwete utanga kutongoita problem nekuti pafiwa pano. Hazvidi kudaro. Hani ndizvo. Saka Abraham akaratidza, ndosvika ndambokuudza kuti kare mavisitors vaisafona kuti tiri kuuya, asi vaisvikowana zvinhu zvakagadzirika. Taverenga pana vaEfeso chapter 6, kwai pashoka dzenyu preparedness
kugadzirirwa kweivhangeri. Nokuti tsoka ndo dzinofamba, tsoka ndo dzinotaura nyaya yespeed, tsoka ndo dzinotaura nyaya yekugena territory. Saka ngapave negadziriro pamakwanisire enyu emawaniro ezvamunofanira kuwana, masvikiro ekwamunoda kuti musvike, mabatiro echamunoda kuti mubate. Ngapave patsoka, pave nekugadzirirwa ikoko. Is that right? Pave namakwanisire. Amen. Rarama. Amen. Okay. Dorcas wafa, mari yekuviga hapana, chemberedza akutochema paya. But pane upenyu hwakanguva hwararama naDorcas. Hama hwakavasevha paya upenyuhwo. Because vakangoti Peter ndo nyaya iri pano. Peter ungoenda paya kunonamata, akadzoka naye achifamba Dorcas. Handiti masevha. Pama muchatsvaka kofini, pama muchatsvaka makebheji, pama muchatsvaka zvino transport, what. So ndota, haisi nyaya kungoti ndiri kuti ingova ine mari. Kuti zvinhu kana zvanetsa mubva maunza mari mese. Aiwa, pana maruramire eupenyu hwatinogona kurarama hwakararamwa naFiripi. Pane maitiro nomuraramiro waairarama nawo. Kudakara one day achifamba kuGaza kuri kunetsa nhasi, akaudzwa nemweya waMwari, swedera pangoro iyi. Paakaswedera ndobva anzwa munhu ari kuverenga. Zvikanzi uri kunzwa zvekuverenga, zvikanzi hapana ari kundifundisa. Zvikanzi muridzi wemotikari akati pinda. Ndobva Firipi aita passenger motikari muya, vagotanga kutaura, motikari iri kufamba, ari kutaura shoko raMwari, ari kutaura shoko raMwari, ari kutaura shoko raMwari. Medzisiro abvuma kubhabhatidzwa, omubhabhatidza. Achibva ipapo akadzokera nei kumba kwake, akaona imwe ngoro kuti aenda, akaenda nei, mweya wakamutakura, ndo wakaita mushikashika, vhuu, utoragara pasofa kuti ndasvika sei pano. Mweya rarama upenyu hwokuti Mwari anopindira zvinoda mari zvogoneka pasina mari. Can you see? The concept is preparedness. Ngatingova yechechi yakagadzirira. Handi munoona? Kwetotaurwa neproblem, testa utanga kutofunga, saka zvinochaitwa sei? Zvinotoita sei manje? Saka toita sei manje? Saka toita sei manje? Mari hapana. Mari hapana. Dai brother ninga wanga uripo pamwe zvaimboita nani? Aiwa, zvinoda mari zvinopedzwa pasina mari. Zvaida madhora akawanda kurenje kuya, zvakapedzwa pasina madhora iwayo. Chingwa chikavapo, vanhu vakadya, vakaguta. Ndo pfungwa yatinayo mangwanani ano. Kugadzirirwa, raramira upenyu hwokuti ishe ndava pano, ndikuda chakati pano. Amen. You must have something. Amen. Tinowisana. Bhazi yeblue aya, bhazi raita, ndizvo ndanzina mari. Ndaenda pachikwana ndo paraimirira. Ndapira mukio kutenga tiketi. Mwari anofamba, ndafamba, ndasvika pana tiketi. Aini ticket checker, aini ticket agent. Mari hamuna, ndadzoka, ndajoina futi queue. Toda kuenda kubasa. Ndafamba. Because you are God, nothing impossible. Towisana. Saka iwe upinda mumudu yeimpossibility yo. Because kuna vanotenda hakuna chinooma. Saka our problem ndeyekuti hatisi kupinda mudi possibility muzodzo yekuti zvinogona. Nei, kwete nekuti tiite mari zvisazotinetsa, asi tiite hunhu hunoraramira zviri shoko iri. Ndo chikonzero mudzimai uya nyaya yanetsa mumba akaziva kokuenda. Zvinhu zvaoma. Dai muri misista makaenda kuchimbadzo, murume anosara osvika unzi zvinhu zvangu zvatonetsa pano, tazotora chimbadzo izvi. Mari $10. Saka kuridiwa mari handinodzoka ya30. Ko zvinenge pane mwedzi apa. Tozoita sei? Zvino manje ndaita sei kuva nangu akuchema? Mwedzi uya zvatadza futi, yambonzi 30. Wechimbadzo akamira arova futi imwe 30 pamusoro 60. Because hausi kuziva kokuenda. Unonombadzura murume ari kubasa. Munoona panobva pangotanga kunetseka kwacho, kushupika kwacho. Yangowo chimbadzo. But there must be that preparedness. Kuva nehunhu hunoita kuti zvinorema zvisarema. Kwete zvinongosolvwa nemari koga. Zvinosolvwa neupenyu hwokuraramira shoko raMwari. Ishe vatibatsire. Asi tinofanira kuti tipinde muchannel yacho. Handizvo zvakaitika zuva resister Heti. Kwaiva
achitaura izvozvo andisiziva chii chakaitika mani. Imi brother Wood munozviziva, imi brother Welbert munozviziva azviite kuti uone tsindi mushango mumiti yakadaro. Saka chii chakaitika? Profita ari kutaura testimony yezvakaitika neshoko raMwari. Is that right? Saka mweya waMwari ubata nokushanda nomuprofita achitaura zvaari kutaura. Don't worry about general there. We are through. Achitaura mweya mutsvene wapedza kutaura, wapedza kubata nomuprofita, sister wobva wataura the right words. Hatina kutaurirwa ipapo, but brother anatudza kuti upenyu hwake sister hwangu hwakaita segold. You see? Paakataura the right words, chitima chapedza njanji, automatically chotojambira panjanji. Taura zvaunoda. Can you see? Kana ukada $1 million unoiwana pano. Kana ukada kuti baba vako vachembera vajaya izvo zvinoitika ipapo. Anything is possible. Because apinda muchannel yaiye asina chiri impossible kwaari. Ndizvo zvinofanira kuvamu. Dai Mwari vakatibatsira. Zvinotora kuraramira upenyu hwacho. Zvinhu zvese hazvide mari. Zvinhu zvese people they just look up and go and say vanazvo. Saka vachinoparidza kudaro. Maivanoshayi asizvo. Hatiraramiswi nemari. Tinoraramiswa neshoko rimwe nerimwe rinobuda muromo rwaMwari. Anoita zvaanoda kuti zviite. Haasi yeyani kuna Mozisi. Mose ati saka ndiende sei kuti ndinotsodza kuti unei? Haniti? Ndine chimwe. Iyo chimwe yani nayo. Kanda pasa. Uikanda yacho unoka. Chinonga nemuswe. Uinonga yachimo. Chinoita zvinofara. Muprofita hati here kana uchiuya kuna Mwari hakuna kuuya uri blank. Kungoya usina chaunacho souri blank. Kuti Mwari kuda Mweya Mutsvene. Handina Mweya Mutsvene. Kwai Satani anokuzadza iwe kuti munhu. Wopedza wafunga kuti ndave Mweya Mutsvene. You must not be blank. Hebrews chapter 11 anouya kuna Mwari anofanira sei? Anofanira kutenda kuti Mwari wacho uripo. Uye anopa mumwe nemumwe sezvaakafanira. Saka you must have faith. VaIsraeri havana kunzwere shoko raMwari richitaurwa naMozisi. Haasi Mwari aitaura here. Vatarakababatsira. Why? Sei vaIsraeri vasina kubatsirwa neshoko rakataurwa naMozisi kwavari. Bhaibheri ramuti achiti vanga vasina kutenda mavari. Asi mabasa ungaparidzirwa shoko raMwari kana mauri musina kutenda kunokwanisa kubata shoko iroro. Haribatsire chinhu. Saka your problem is money. Ndokuti hakuna murume wako akapota achikupa $50 pazuva. Haikwani. Haina chainoita. Chinodiwa pakutanga ndechekuti mauri muve namakwanisire. Aninoona. Nama haipere nemari. Ndoda kukuudza. Tora vanhu 6 uvaisa upe mumwe nomumwe wavo mari. $100. Zvinobuda ng'ondo kuti one atorerese vamwari. Mumwe ati $100 akati chachai handasimbonana huyu munhu. Ndotaimika checheni. One wacho anongomhanya kuhorosera. Tenga crate yellow straight up. What do you want to do? Depending one dress appear. Yeah, I don't know one. Can you see? What hand and down for them we walk. I can never go visiting that. We are good for. Who are you? I know what I'm not playing. $6. Oh,
achienda padhuze ndipe rimwe mari yese nopesera nemunhu wake ani munhu saka kuva nemari haisiyo nyaya wanoziva kuti inoitwa sei mari ndozvinemusoro ndozvinounza mari chete anakana ndakaenda kuti zvinomese mungai ndocheshikaendatetomere ningiri mari yese zvinoita zvakanaka okay but pfungwa yanga tingoti tigowane mangwananano pfungwa yekuti ngatingoya vanhu vakagadzirira ndousana sure tikauya mukati masvika ninditozviona ushoti kana matacho chaiwo avharwa wopika derere rako nekasadza kako 2 chaiwo mvura iri pasaidi papedza kutya mafamba kunze kuri kupisa uye mugezi tuchikuita munhu akarongeka just because mvura yanga notwisa iri pakona paisingashandi but yazowana chokushanda ngapanguva nenharaunda dzegadziriro ausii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 i ngapave gadziriro izvo zvatinge tichiita paupenyu huno hwokurarama zvinotipa hunhu hwegadziriro hwekuti hatizive kuti ishe unouya rini handingoti kana ari nhasi regai ndingopa nhasi mangwana ndogadzira nyaya yacho ureti mari yauya nhasi regai tingodya mari mangwana chaona ini handingoona zvazvinoita if we are spiritually aware kana tine vanhu vakagadzirirwa pamweya kutarisira kuuya kwashe zvinondobata even our senses kuti hatingoita zvinhu zvisinakufanira kutisana ngatite zvinhu zvinotipa kugadzirirwa toisana hembe hadzigare muwashing basket hazvina basa handina wodropu ndesa waya yangu apo ndoturika ipapo ndine mwanaki yangu ndopeka pega hembe dzangu ndoisa imomo chakati chaitika kude kutengwa izvozvi chimonimira ndichaenda vacho unotora manje muwashing basket pauchachechi wozowachechi kuti zvive zvakaringana kuti uende kuda kuenda hazvichabuda mari handinonzwisa washing basket inongotemba kuti vakuchechi zuva rambira toponeswa washing basket but hazvite 2 weeks kazviri patya hadzigaremo ngapave negadziri kuti chamuka ipapo tiri redi ngatiri handinokubona nokuti zvinhu zvinoitika muupenyu handitaura zvinhu zvinoraramirwa panyika pano iva munhu wakagadzirirwa munhu ari redi kana zvinhu zvamuda iso zvima zvotoda izvo handizvo isho vatibatsira zvisaitofanika zvinoita ndiri dzakachena dzakasviba bhutsu sheti rachi mbeze zvese zvikwamezvizvo zviti zvakanaka ni let's say preparedness tive vanhu vakagadzirirwa kuuya kwashe not bottom line is tosida kuti tichakauya tingoperereki saka tinoramire hunhu ukuvana vakagadzirirwa ndizvodii zvatikasika saka ndataura izvi zvazuri kuona ndangosvika kumba kwezvachipasina majanirwe ndakadzoka pano tokuita handimisa tizinamukakanakumashopa avharwa ndikadzoka pai munochiona hachangori kana ndasvika
asi nindati berere igare chisashaika ndikuzwana zvokuti unogara wakatenga nyama mufiriji magetsi ari kuenderoura tisati tasvika asi berere rakaoma asai sina mapingi unoenda ipapo unoenda roti right mukamafamba une mahambo hambo muchazisaiti munaro wakati tupasitowaisudindineerera dora motenga ngengo 1 2 3 mukadziwonestairi cheka moyanikira zvazvitauya mani kuti sam kuita chikarasa chegreen nederereka zvingava zvakaita tuchichikaita saka ngatiyo vanhu vakagadzirira the bottom line is tikakugadzirwa kuuya kwasho tive nemwoyo inoda mwoyo inoshuvira mwoyo inopanza kuti ishe uyai ndiana angati ishe uyai kana zvinhu zvisina kugadzirika ndiana angati ishe uyai kana mumba usina kusvarirwa ndiana angati ishe uyai kana mwoyo usiri panzvimbo zvinotora kuva vanhu vakagadzirirwa kuuya kwazvo izvodii dai mwari vakatibatsira dai mwari vakatizira nyasha paupenyu huno ivi ndo ngatinguvai vanhu vanoraramira zvinhu zvingatipe pipi handiti matinambonzwa munhu anonzi akangoudzwa kunzi nyika ashaika tobva atona tobva atofaonai makonzozvinetkezvo munozozvinetkezvo imi mukati anzi ashoko kuti hama yake afukana afuka zvino toika sei fungotavana kuti vanyakutereka atiedo naiyavo akuchema profi tiukisana saka tidana handiti kana mwaka afa pakati pedu pane kuti zvinetsi gari handikucheka kana mori kuti hapana mari yakawanda munokutirachira mokutira mutsvaka muparidzongo uya kukura gesi zvino pita najohani vakaenda pita ibva apinda muguva tobva aona chii vakaona chii muguva mejesu machira chete isu tinotenda shoko toita zveshoko vamuchina box vamunamachira kutire munhu vovika vatokava imentimari hatibatoseva yesu preparedness. Let's be prepared for eventualities. Zvino zvinoitika tono zvitukwane tisina kugadzirikwa ishe ngaarege kuuya tisina kugadzirikwa dambudziko ngarege kuuya tisina kugadzirikwa tokuisana saka painane mudzimai uya akazotora mafuta aya muprofita akamudza akati chienda uno kwereta midziyo handiti bino anga inayomba asi akati kuti zvinyatsokwana kwereta munofuta tobva anokwereta tobva ira mafuta goro nemigoro ikazara handiti ndamo izvigatera zvichachero unotengesa uripe chikwereti mamwe utengese uwane chokutengesa upfu mamwe mafuta acho wokanyisa upfu wawatenga ndamo yake asi zvakaitiswa nokuti akaziva kuti ndinoenda kuti because aiva neremekedzo yemuprofita yedu handiti it pays to respect wono imwe brother akadhiraivha ndege wasipilot saka achidhiraivha ndege ndobva asvika paairport ndobva ainitenda kuti hydraulic iregedzere mavhiri abude handi ndege inenge yakamedza mavhiri kuti abude kwete aramba
kwete aramba kwete aramba. Saka ukontakta tawa netawa uzota zvatoipa iwe chienda kuhuswa arimana paya pane ndoo inenge iri pasaidi ranenge yakadaiso pasaidi vanosiya huswa neemergency. Saka zvika chitenda ipapo wotonoita emergency landing ipapo. Ndobva angokwidza ndege futi obva angotenderera. Ndobva akangoti Mwari ita brother Branham vanamatire mavhiri akudai. Brother Branham ari kwariwo unongondwa kufanira kunamatira brother muviri. Ndobva angofugama ndobva anamata uyu unodai kuti getete gwenje abuda muviri. Ko sei asina kungoti Mwari ndibudisirewo mavhiri aya kuti brother Branham azonamatawo ani ndimwari apindura munamato wokuti Mwari itai kuti uyu anamata. Saka munamato wapindurwa ko akadii kungoita zvotika ipapo abva munamatira upindurwe zvewo mavhiri wacho. Andinoona there's a way yatinorarama. Mwari akaremekedza remekedzo yaiva nabrother ava kunhume yavo. Ndo zvakaita kuti zviite kudai. Mwari akaremekedza remekedzo yaiva namai ava kumuprofita uyu. Saka mafuta akabuda. Saka we just need that. Akuna kurwa nevashumiri. Akuna kurwa navakuru vechurch. Respect them. Chaimuriona mari pepe hunhu hwomuraramire isakosei nyaya yokuenda kudenga ine hunhu hunomuraramirwa mune izvo zvinhu zvatinongosangana nazvo zuva rimwe nerimwe zveupenyu izvozvo ndo munoumbwa chikristu chedu ndo munoumbwa rapturing conditions ino. Kana shoko rikauya munoona nzvimbo yokugara handinoona just by that. Remekedza mumwe nomumwe, remekedza hama imwe neimwe, hanzvadzi imwe neimwe. Amen. Nokuti tuve pano ndiye. Handizvo? Munachimuzvifunga wakweyo. Dai munomu vamuvesa vasina kuuya kuchechi nhasi, uri wega wakagara. Ndouyawo kuti shoko rinofanira uri wega wakagara. Ndizvo zvokunenge taurwa asi zvinodadadza. Saka everybody panakuziva. Hapana asina basa pano. Saka if we respect one another, mukaverenga Christ Ministry of God Review, why ukaremekedza church, ukaremekedza mufundisi akaremekedza church, Mwari aremekedza. Saka Mwari panoremekedzwa unogarawo. Ndinoona kuti ndozviri Mwari. Tinozvamboreva kuti tinopinda muchannel yezviri Mwari kuti tiwane zviri Mwari. Mwari ngatibatsire, Mwari atiteerera. Amen. Tinotenda Mwari tinongwana neanhu zvakanaka, tingoisa upenyu hwedu kuna Mwari, tingoisa makwedu kuna Mwari. Tine vanhu vane njere pakurarama. Amen. Tine vanhu vane njere pakuraramire. Amen. Jesu pane nguva akati nguva yevanhu vakagadzirirwa zuva rakaipa, akapamedza uya akati unorima handigone kuti ndinoita zvinopemba ndonyara, saka ndichaitei kuti ndirarame. Pane nzira yaakatora kuita nayo. Ishe vakati ndozvinofanira paupenyu. Izvodii? Ishe vatibatsire. Shandisa mukana njira yakafanira kugadzirire mangwana. Kana zvati pane basa rakuti vana vasikana vanapa, iwe ukangoidza izvozvezvo basa ikuru. Pane basa rekuti vana vakomana, iwe semukomana wongoita, hausi kungoita basa rekuti ringova kugadzira mangwana. Uchazoona mangwana ayo, zvandaita zviya zvamupa upenyu hwangu.
pamumba kupfuurira kwangu mberi andinozviona. Saka shandisa mukana waunawo, prepare for the day to come. Gadzirira zuva iro rinouya, haritadzi, rinosvika. Gadzirira ndosvikonzero Paul anotazavafisa achiti mugone kumira pazuva rakaima. Andinoona zuva iroro rinouya, saka iwe munhu wagadzirirwa zuva iroro. Uzive kwokutizira, uzive wokuudza nyaya yako, uzive wokuchemera, nokuti zuva iroro rinouya. Mwari wokudenga vatibatsire, Mwari vatitore nyasha. Tinoshumira.